Last video ndakataura nezvamai vakauraya mwana wavo Rogers nenyaya yekuti vakashaya ushingi hwokubudira mwana wavo pachena kuti ndakarara nehama. Vakatoona zvitori nani kuuraya mwana wavo kuti nyaya iyoyo igare yatorova yakadaro. Pane zvinhu zvakawanda zvandakadzidza parufu rwaRogers zvichibva pane zvaitaurwa nevanhu uye mazano aitaurwa nevanhu vechikuru zvandakati ndichazokudzai kana ndichinge ndadzikama nekuti ndakaona kuti zvinogona kubatsira vamwe vanhu. Saka zvinhu izvozvo ndo zvandada kuda kutaura pavhidhiyo yanhasi, nekuti vanhu vaitaura kuti hatisi kunyepera mai vaRogers here, haasi makuhwa here aya kuti munhu angauraya mwana wake chokwadi nenhau yekuti ari kutya kuudza mwana wake chokwadi chinonga chiripo. Vakadi kungomuuraya iri nhumbu zvakangorova zvakadaro. Saka madhara aitaura kuti zvinhu zvakadai zvinoitika ende zvinoitika mumasituations akasiyana siyana. Saka situation yekutanga ndiyo yandada kukuudzai, nyatsoteereresai. Pakataurika nyaya yekuti tomboti iwo uri mwana akarerwa kudzinza ramai, watorerwa, watokura, waakuzvishandira, waane mabhizinesi ako, asi waakuda kuziyawo dzinza rababa vako. Ipapo unofanira kupahendla nekungwarira. Inenge yasituation yekuti waakutoziva situation yaRogers ndeyekuti angasingazivi kuti baba vake ndevapi, but situation yandida kutaura panapa unenge wakutoziva kuti baba vangu ndeava kana kuti dzinza rababa vangu ndeiri. Pakataurwa nyaya yekuti that process inofanira kuitwa nekungwarira nekuti kune vanhu vane mweya weshayisano yekuti vakakurera, waane mabhizinesi, waane mari, zvokuti mari yako iwewe iende kunobhenefita dzinza risina kukurera. Hanzi pane vana vakatourayiwa, vaitotaura mazita ekuti nhingi nanhingi akatofira izvozvo ende vamweni havana havo kuzofa, vakangopengeswa chete. Panapa tiri kungochenjedzana hama dzangu. Vaitaura kuti kune vanhu vane mwoyo wakaipa, vane mweya weshayisano, vanorwadza kuti iwo takakurera, waane mabhizinesi, waane mari, waakuda kuti simba iroro riende kunobhenefita vamwe vanhu vasina kana kubvisa sendi pakukura kwako. Saka you have to assure them, unofanira kutaura navo zvakanaka kuti no, handisi kukusiyai, handisi kukukanganwai, handisi kukurasai, asi ndinoda kungoziyawo ropa rababa vangu, ndinoda kungoziyawo dzimwe hama dzangu. Paprocess iyoyo unofanira kutobvunza vanhu vechikuru vane hunyanzvi ende vane ruzivo, vanogona kukubatsira kuti unozviita sei. Otherwise vaitaura kuti unogona kutotsvairwa kana madhara akasanzwisisa, akaona kunga wakuda kuvatiza, akaona kunga wakuda kuvasiya, vakakufungira zvisiri izvo, upenyu hwako hunogona kungokanyika kana kuitika upside down. Poita situation yechi2 yekuti uri mwanasikana akarerwa akakurira kudzinza ramai, then papa nyaya yerora, hama dzababa vako kana kuti baba vako voita power yekuti vari kuda rora rako iwewe. Kudzinza kwaukarerwa uku vanenge vaida kuzongoendesa maredzwa maybe mombe 1, vakuda kubhenefita pfuma yerora rako plus worse kana mukwasha wacho aine mari. Be very careful that type of situation nekuti panogona kuita mweya weshayisano ende mweya weshayisano unogona kutsakatisa iwewe musikana wacho. Pane vanhu vatori neutsinye vanototi zviri nani tiluze iwewe pane kuti vabhenefite pfuma yako plus mukwasha anonga auya aine mari akarongeka. Please note, ndapota nyatsonzwisisai, handisi kuti musagadzira ukama nedzinza rana baba venyu kana muchinge marerwa mukakurira kumusha kwana mai, asi ndiri kuti process iyi inofanira kuitwa nekungwarira, nekuchenjerera, nemo nekuti pane chinonzi mweya weshayisano. Mweya weshayisano unogona kukanganisa iwewe wacho. Pozouya situation yechi3 inova ndiyo yekupedzisira panyaya dzandakanzwa musi uyu. Paitaurwa nyaya yekuti iwewe paunoenda kudzinza rababa vako unofanira kuchenjerera zvakare, nekuti ukasangatsoongorora musha wauri kupinda mauri nenhau yekuti ndiwe munhu mutsva, ndiwe munhu munyowani mumusha imomo, kana paine vanhu vakaipa vanogona kusa mhepo dzese pauri. Patime yaunozozvirealiza kakawanda kacho it will be too late. Saka uchipinda mumusha mutsva, even riri dzinza rako, unofanira kupinda wakati chenjererei ende wakati ngwarirei. Otherwise unogona kuzvibvira kwanga kwakachena, kusina mhepo, kusina chichi, woenda kunozvisimudzirana nezvimwe zvinhu iwo uchiti ndiri kuda kuziyana nehama dzangu.
ende kana iri situation yekuti uri murombo hauna kana chinhu, pane vanhu vanotanga kurwadziwa kuti wauya kuzotora pfuma yababa vako. Maybe baba vako vane munda, vane prazi, vane maproperty. Obvious watone right kana kuti ownership yezvinhu izvozvo. Maybe ndiwe woga mwana mukomana, kudzinza kwavo kwakuine vana vasikana chete chete. Handoti kuona. Saka uchitosvika vanhu vanotoona kuti munhu is a threat, ende vanhu vanogona kutokupfudza kana kuti kutokudaritsira izvozvo. Ndozviziva kuti mazimba akawanda chinhu chinonzi kunzwisisa chishoma, ende vanhu vakawanda vanenge vakuda kutondishora. Handina kuti kana wakakurira kudzinza ramai usaenda kunotsvaga dzinza rababa vako, asi ndangokuudzai zvinhu zvekuti unofanira kungwarira kana uchinge wakuita process iyoyo. Konsaitai vanhu vakuru vane njere, vane mwoyo wakadzikama, vasina utsinye, vokubatsira kuti process iyi inoitwa sei mune zvakanaka, kuti uyanane nehama dzako dzese vakakurera kusvika wakura nedzinza nyowani rababa vako ravakuenda kunoona wakura. Anonzwisisa atonzwisisa, inyaya yekungochenjedzana chete apa. Tosangana muchikamu chinotevera.